mukoma KB ndine nyaya panapa yandinayo but iri kurwadza chii chaitika vanhu vanoziva tikabuda muzvishavane tinochienda kunonzi kubonda nyaya iyi kune munhu nzvimbo iyi yange ichiitika nyaya iyi kuti kukabiwa mombe nzvimbo ikanisingakanganisi panapa paWhatsApp channel yedu mukoma KB muchaona vanhu vachisimudza maoko vakawanda vachiti kuno zvakaitika kuno zvakaitika kuno zvakaitika ndirika kune vanhu vanga vachiita tsika yekubiwa kwemombe pane pamusha pakabiwa mombe uri musi wemandi mombe yakabiwa yaina kuwanikwa yakazowanikwa about 7 kilometers kubva pamba mudanga mayabviswa mudanga omwe mune mombe dzinokwanisa kuita idzo 11 so makabiwa mombe aina kuwanikwa payenga iri yakazoonekwa about 7 kilometers kubva payabva iri mu village rimwe richi 3 kubva mu village mavanogara but mombe yakaonekwa paine musoro zvemukati nemakumbo paingotorwa imwe nyama ichisiwa okay zvaitika musi wemandi ndo tazviona asi unoripota kumapurisa musi Wednesday muchibva maonekwa muine mombe 2 dzisimo about kilometers kubva ipapa same pane dzimwe nyama hapana but pese paionekwa paine mombe paionekwa nzeve yemombe yakaitirwa pupu iripo ipapo pamombe dzese dzinenge dzavhiwa dziyadziya panenge pane nzeve yemombe panenge paine pupu inenge yakadamburu aiwa musoro wayo unenge uripo ipapo hauna kuenda munzeve memombe munenge mune pupu makaitwa pupu but musoro unenge wakarariswa kuti kana muchisvika ipapo ndozvamusaka kuti usangana nazvo kuti ipupu okay iwoneseka iyo Monday Wednesday musi weFriday ndobva dzarohwa 5 kwakatanga 1 2 5 so dza8 dzarohwa zvakaonekwa zvakare dzakaripo 5 kudaro dzakaitwa zvakadaro kuti every musoro wemombe zvakare uine pupu but zvavakuona mandizvo kutoti pupu iyi yaitoratidza kuti pane paiitirwa mumwe macho yanga irimo kuita zvokuti iri kutoisirwa haichaisirwa pupu pakutanga vanyezoona kuti iyi pupu iyi hapana payaitirwa ikasimudzwa iswa panapa but munzeve umo ndo mayaisirwamo but apa iko zvinozvi vaonekwa kuti iri kutosumudzwa ichinoisorerwa munzeve baba vachibva vati no ndaripota kumapurisa but hapana zviri kuitika zvinhu zvaitika last week izvi ndikati wiki radarika iri ndo yanga ifambirwa nyaya saka last week but 1 ndo pazvakaitika musi weSaturday uyu waiko zvinozvi uyu pamba apa pakabva paitwa bira usiku pakarara pachiridzwa mbira papi pane mombe pamba pane mombe dziya dzekubiwa dziya 1 2 kana 5 1 2 aiwa dangariro mombe iri danga rimwe chete aibva mudanga wanika dzese dziri kurohwa mudanga rimwe chete dzakarohwa mudanga rimwe chete dzarohwa mudanga rimwe chete musi weSaturday pamba pakaitwa bira vanhu vakarara pari dzichirohwa hamene kuti ndana vimopo here kana kuti vana manhanga matete kana kuti ndana vana Sasha because pairohwa mbira usiku wese musi weSaturday nhasi tiri pamandika nhasi tiri pamandi nhasi tiri mbira dzakaitwa musi weFriday okay ndo paitwa mbira musi weFriday pana baba vanogara munzvimbo iyi vakabatwa kanzvimbo kekutanga nemhosva yekupomerwa kunzi baba mombe vakasungwa vakadzoka but shoko rekutanga repekutanga rakanzi izvo vanzi 6 years vari mujere but havana kuita 3 months vakadzoka ndobva vabatwa kechi2 vakabatwa chinzi ndo vakabatwa navo vakasara vakasungwa vakanzi 7 years ivo baba vavo vakadzoka izvezvi manje vakambobatwa mushure mekunzi tauda kurova tega tikavaendesa kumapurisa vari kudzoka ndobva vatomboenda kuchipatara vakazvimba musoro mushure mekurohwa but zvekuzvimba izvi zvine 3 months vachibva vatsoka marwadzo anotoratidza kuti iko zvinozvo anenge achiri kuonekwa pachibva pazorohwa mombe idzi parohwa mombe idzi hapana akaonekwa hapana akafungidzirwa asi nenyaya yekungoti vanhu vanoti watoziva munomu ndinenge but mataredzi mhosva nemapurisa munhu akasungwa
anodzoka paground kureva kuti mukamunongedzera anogona kuti kusungisai futi achiti umombo wenyu ndewenyu nekuti ndewei nekuti kwandakaenda kwemutemo ndakadzoka musi wa Friday pamba pakarowa mombedzi pachiva paitwa bira ichibva yamuka iri Saturday kuseni yamuka iri Saturday kuseni Sabhuku havana kuenda kubira vachibvanzi aiwozve makanga mavazivisei kuti muchaita bira muno zvikanzi takaenda kunosiya shoko nasekretary wake because iwo Sabhuku pachavo vakanga vaenda kurufu zvikanzi chengetai hari yaSabhuku mushandi waSabhuku oyo zvandiri kuda inini zvinotangira kana Sabhuku kana vamwa zvese zvatiita usiku zvatenderwa nokuti ndo baba vemosha Sabhuku achisvika Sabhuku vanoomwa zvikanzi ana ndakaneta zvikanzi takati nehari yenzvika naSabhuku aiwazve handingamwiri hari kumbazve ndoya kumba ikokosve kuitira kuti timotesezve kuti ndingakupiwa hari yangu ndega sei ndoya kumba ikoko hari yomwiwa ichitonzi hari yaSabhuku papa hari ichibva yavhurwa kumapasti 10 dzekuseni Sabhuku vanodanwa kuma vanhu vakanga vamwe vanoenda nemombe kumunda dzinoshandiswa dzedziri pamajoki vamwe vanoti umwe achienda nemombe dzinorima umwe anovhurira dzimwe mombe vamwe vanoti dzakasungwa dzinoenda kunorima dzimwe dziri mudanga panokumurwa dziri pajoki dzovhurwa pamwe chete nedziri mudanga dzoenda kunorima nguva yekuti mombe dzakunovhurwa baba pati baba vaya vekupomerwa vaya vari kumunda ivo vane mombe dzavo dzinokwanisa kuita 6 dziri mudanga ravo 4 mombe ne1 ine mwana kureva kuti muzverei nemwana wayo dzobva dzaita 6 dzese baba vari kumunda vari kusakura vachisakura kumunda kumamukoba KB pakavhurirwa mombe dzavo ivo kuti dzakuenda kumafuro mombe kuti akasidza kudza kupenga mombe ine mwana iyai ndokumhanya kunotunga baba vachisakura mwanakomana wavo akanga ari mumunda achangoroora zvezvo kuti wakaroora ka saidhi raari kusakura ndima yake nemukadzi waripo 2 amai mwanakomana wanochema achiti mombe kuti babako waniki mombe yani imombe yawo mwanakomana ari kumhanya akabata badza zvokuda kunorwisa mombe asati asvika pamombe iyi mombe kuchisiya baba kutanga kudzingira chi mwanakomana achidzingirira mwanakomana mumunda umu mune muti wavanomwira mahewu achibva nokwira pai achibva nokwira muti vana amai nemadzimai nevaroora vese kwakutiza munda kuti mombe iyi kana kuti yanga ichidzinga baba ikozodzingirira murume uyu inogona kuti vinga tese achibva asvika achibva ajambira davi remuti ndobva kwira muti mombe ichibva yamira ipapo kwakutanga kutunga muti ichibuda furo ichipedza kubuda furo ndobva yafira pasi pemuti ndobva yafira pasi pemuti yafira pasi pemuti baba vakangoraraka vatungwa ndirika baba vakazoita zvekumuka vega ndokupaparika vachienda kumba vaenda kumba ndikunopinda mumba mavo vari kuti ndiri kutya kubuda mumba bhosi anosiziva zviri kuitika havazi kuziva kuti mombe iyai yaita sei yafa baba vakarara vari kumba mukomana azobuda akuenda kumba ari kusangana nemukomana ari kuenda kumunda ari kuti iye mombe kundatiza mombe uko mombe dzedzitoyasinge dziri kuda sei dziri kupafuro dziri kutungana but imwe mombe yakabva yatunga imwe mombe ikatanga kubuda matumbu vachizoenda nemukomana uyu kunotarisa mombe dzedza vari kuona yatunga neyakatungwa yacho dzese dzarara dzakafa dzangani mombedzi dza 3 so 3 dzachona 1 mombe yakadzoka mudanga i1 chimuru chiri kungochema nekutsvaga mai vacho achisi kuonekwa nekuti amai vachona ndo vakatanga kumhanya unotunga baba vavai achibva vanofa saka chimuru neimwe mombe ndo imwe mombe yacho yatoonekwa kwairi nepaikafira hapasi kuonekwa but yakadzoka kumba chii imhuru baba ari kunzimba oendesa kuchipatara nemamwe vanhu varuti ina ndikwanisa kuita sei ndiri kutotya saka iko zvinozvi ava Sabhuku handiti vaziviswa Sabhuku vachibva vati ndiri kukumbira kuti ndiite musangano wekuunganidza vanhu vari muvhileji kuti munzvimbo munomu makaita nyaya yekubiwa kwemombe mombe dzichionekwa dzakavhiyiwa mombe dzichionekwa dzakafa but munhu aibirifirwa nemombe idzi akabva aita chii bida rake neniwo ndakanomwa doro ipapo but Sabhuku anotera vachiti muridzi wemombe idzi akataura kuti handina zvandingazviita
beta hadzo mombe dzipere kufa nekuti pabire papo Zakari akatoura imwe mombe yaitofungidza kuti ndiyo mombe yakasimba ndo yakanzi uraye unofungidza kuti unoda mudanga kana kuti unotiwo kana pakurima ikashayikwa kuhairime yaunofungidza kuti pane moyo wako uraye mombe iyoyo uchideketera zvaunoda ndo yakaurawa. Saka chakuitika chii kuti munhu aifirwa nemombe iko zvozvo kunoona rutumwa nemombe ende mombe dzake dziri kufa. Hapana anoziva here zviri kuitika chikonzero zvakuitika muno mune zvemombe handichazivi. Baba vai vachibva vati vakashedzwa vakanzi imimi pamusangano wandiri kuita panapa mutori umwe wevamwe wandiaitira musangano nekuti ndaona dambudziko rapindawo mumba mumba menyu mombe dzenyu dzafa imimi matungwa nemombe. Hapana anoziva here zviri kuitika. Murume achibva ati inini zvandakaita ndezvekuti ndiri kuda kuti akatora mombe dzangu abude pachena zvisinei kuti ari kure kupi. Pandaiita bira ndo zvandaitira vandakashedzwa kuti vandibatsire ndo zvavaitira kana pasati pabuda vanhu inini handina zvandiri kumira kana pachiitika mabira anopedza mombe dzese ndichazviita. Saka mashoko azobuda nezuro ndeyekuti baba vakazotuma mwana kuenda kwaSabhuku vachiti Sabhuku ndiri kukumbira mweya kumba titaure inini handisi kukwanisa kubuda kuenda kumunda kana kubuda muyadhi mangu ndikabuda kungudabuda dhoo ndiri kuona mombe irida kunditunga but mombe yandiri kuona ndiyo mombe yangu iye yandakashaya pamusoro pemombe dzokufa. Sabhuku vakati handisi kuuya ikoko ndakaunganidza vanhu kuti ngatitaure pane zviri kuitika ndobva aita zvokunyora tsamba ari mumba achiti Sabhuku ndiri kukumbira kuti munditaurire nemurume ane mombe dzaonekwa dzichifa dzakaonekwa dzakafa dzedze dziri zvino panze. Ndini ndakaita izvozvo. Akanyora tsamba kuna Sabhuku. Akanyora tsamba kuna hana kuenda kuti ari kuti ndikabuda hapasi kubudika ari kusangana nemombe saka ita zvekunyora tsamba kuendesa kwaSabhuku. Sabhuku wachipiwa tsamba wari kuti kudini ndo patadza so Sabhuku ndakwanisa kutaura nawo achiti nekuda kweizvi handikwanisa chandichakwanisa kuti chini level yangu ndichaunganidza village ndobvunza muridzi akashaya mombe kuti zvaakaita nepaakafamba akanga atoudzwawo here kuti akaita zvinhu izvi ndiani kana ndikamupa tsamba kuti verenga akasvika kuti ndizvo arikuda kuita sei toona kuti zviri kuperera mangu here kana kuti ndichaende kwamambo. Izvozvi murume uyu ari kuramba kutya kuti abude mumba achiti ndogona kutungwa nemombe yaari kuona ane mazuva mangani arimo. Tsamba akanyora nezuro tsamba akanyora nezuro kuendesa kwaSabhuku aendesa nezuro tsamba asi agara mumba kwemazuva mangani maybe 1 week yakutokuona because zvakaitika last week but wanika but bira rakaitwa musi weFriday. Saka kubva musi weFriday kusvika izvo ndo pane tsaona yekumuka yekuona mombe pakaipa. So murume uyu ari kuti kana mombe dzichipera nekuda kwemapira ngadzipere. Saka akutasirunza akubhekwa nevanhu vaitsvaga mombe vese vaya vari kuti rambai makabata ipapo ngazviende kumberi ende uyu ari kutaura achiti kwese kwaitoenda nyama akatonyora ipapo kunzi takaendesa mabhushi ataendesa nyama nerakati zvokuti nyaya iyi ichaguma zvakare yapinda kumapurisa nokuti vanhu vaisapulaiwa nyama iyi vanofanira kutaura zvakare kuti vaitenga kupi nokuti mombe ikatengwa inokliwa ichizikanwa kuti yabva mudhibhari kwanhengi maSabhuku nhengi. Regai timbotengesa tiri kudzoka manje yaparaipa.